I do something right now? Can I do something right now? Wakumana kuma Asha, wakumana ma Asha, ma Asha, ndokumbira umende kumari offering right now. Right now, mbati mkumana ane t-shirt ye green. Muye na ipan. Pamsoroi wa PhD Ministries. Unaitwa niwe? Betwa Douglas San. Ndaitorawo mari ye offering. Ichadaiba mari ye offering. Ndaiba mari ye offering. Sana asindabatwa ndichibafu. Saka ndakukumbirawo kune ma partners ese kuti wandiregerero. Shaka taka talista makala palista nguruve nendovi. Mumashuro nchi chakamboitika futi. Ndakambotora zvakare profeti wakandiregerera. Sana asindabatwa futi ndokumbirawo kuti mundiregerero. Nekuti vange vari kutadza nekusaziva nekuti satani vakete yamariva vakete yamariva mari variko kumusoro vanopedza muturu saka sadzofunga paunotambudzika inzwa haupe wakakundikana nekuti mari vakakutarisa saka mirira nguva yako yeusanete unonanoshima.